Pane picture rutendera pa social media. This picture rakambodismisswa na Hope chikunosera muri kuona video iri. This picture rakadismisswa na Hope chikuno achiti aiwa mashoko empicture kana zvakanyogwa zviri kuda kunzi paito ma demonstrations ada kuplanwa nevanhu aiwa ndenhema, it is a SADC propaganda. Tikuona pane mashoko ane achikomendewa pa poster iroro nevakomana bepanhau rezimu aya vachiti aiwa there's no need to demonstrate. Vanoda kuti mutungamiri wenyika akagara akaexposewa kudhara head of states vese vari kuzviziva. Sana pinda mashoko anobuda nyora ndobo subscribe like what on the bell icon. Zimu aya vanoposta this picture but vakari cancel vakaya vachisa ma extra kuti aiwa this picture is true ndre nhema, this is fake. Vanyora vachiti this poster is worse than fake. There's no need to demonstrate because Scott kufanya in wiki nochivayo. We've already stripped Emerson Mnangagwa naked before the SADC board, disqualifying him from leading both SADC and any nation group. The only thing left is for international law enforcement agencies to pull the umbilical cord on Mnangagwa, who is no longer the president of any country legally. Domashko ari kubuda panapa achinyogwa nebepanhau rezimu aise zvamuri kuona izvo avo vachidismissa vachiti there's no need to demonstrate vakomana. Chatangomirira nechekuti vanhu munyika yezimbabwe vaunite ma-international agencies vauye vangosvika vachitongozvibvisa vachizotakisa ndokuti nyika dzose dzinozviziva zvakaitika zviriitika munyika yezimbabwe. Chibotudzai mafungiro enyu pamusoro pemashoko avo pinai comment section medu. Musakana kusubscribe or like when you're on the bell.